Joy of Life Studios. Muri mwari wazere nesimba, wazere nekubwinya, mweya wenyu Baba une simba, tizadzei nesimba renyu, ngirozi yashe oine simba, tizadzei aiwa nesimba, ameni ngirozi oine simba, osana tizadzei one simba, ameni ngirozi oine simba. Petiro makamuza zawani nomweya wenyu ari mutorongo ketanidzika sunungu. Petiro makamuza zawani nomweya wenyu ari mutorongo ketanidzika sunungu. Kandizadzei makati siramea muchene Baba, tisadzeine simba romweya muchene Baba, tisadzeine simba romweya muchene Nezuva rePentekosti vakati vasatwa nomweya mutsvene vakataura nedzimwe ndimi. Nezuva rePentekosti vakati vasatwa nomweya mutsvene vakataura nedzimwe ndimi. Tizadzei Mwari wenyasha, tizadzei Yesu wangu kalimukanda kasike muyo sala, chinga Satani chakavola zuma chinja bweri besi. Satani zvamusira muntu tapone usimausi, asi kuti umuyo salala. Satani zvamusira muntu tapone usimausi, asi kuti umuyo salala. Wenenga mwanakomana wa Mwari, tinokutendai Jehovha mwanakomana musiki mukuru wenenga. Ndimidande mutandira kachandira pasi rose nerudo, makagara maita rudo mwanakomana wenenga. Kusika munhu pasina chikumbiro, pasina kukumbirwa, pasina kuripa kana mubhadharo. Rudo rwenyu mwanakomana wenenga, makasika kuvepo panyika pasina pokugara, pasina chokudya, pasina chokupfeka, asi nerudo rwenyu mwanakomana Jehovha vanhu vari kurarama, vanhu vari kugara. Omweya mutsvene wa Mwari, ngirozi yakabva kudenga, mutumwa wa Mwari uya kutisa ene simba. Tizadzei Mwari wesimba renyu, ngirozi yashe. Tizadzei Mwari tizadzei Mwari wesimba renyu, ngirozi yashe. Tizadzei Mwari tizadzei Mwari wesimba renyu.
ndakumbira